Mkuru zuri. Ya mushe zviri sei? Mushe. Kudzai muri weZimbabwe kuti zvinezvi umwe munhu anogona atonakirwa achitoda imwe yeequipment. Vanokubatai sei? Ya kuti vanibate vanobata panhamba dzinoti 0716 011 521. Guys, mushini uyu industrial. Mushini wakanaka uyu guys. Ende mwe munhu ane akatogara padheni ashaya zvokuita. Uyai muone mushini uyu guys, mushini wakachipa uyu zvokurevesa, give away price. Ya uyai panapa munotowana panhamba idzodzo mukatibata tinenge tichitaura muchiya muchiona mushini chiwirirana. Ya alright, mune imwe futi mushini yamuinayo handiti yamuroda kutiratidza. Mungatiratidza kuti ndeipi? Uyai tikuratidzei mushini iyi muione. Ya mushini ya right. Right. Ndeipi mushini inonzi chii? Ya uyu mushini uyu unonzi tie changer. Mushini uyu ndewekuti vaya vanenge vachida kumhanya mhanya kuti zviite nokukurumidza. Mushini uyu ndewekuchinja matai. Heavy mushini. Inonzi tie changer mushini uyu. Ya saka uyai guys, uyai muone mushini uyu, uyai mutore mushini uyu wakachipa. Zviri zvese newheel alignment. Pane wheel alignment futi. Vaya vanoda kuti vaite zvinhu zvake zvinyatsokuonekera, kuti zvinyatsokuita intact. Kunyanya pamushini yedu yekufambisa mushini dzimotikari idzi. Uyai muone mushini uyu. Alright, saka yakadaiwo iri tu inenge ichiita mari mushini. Iyi mushini zvanachingoita yese yakadai. Tinogona kungosangana tichitaurirana 4.5 wheel alignment netie changer. Zvese nemawelding machine achona. Zvese kungoti munhu ngaangotora zvese. Zvese hazvo zvakadai. But price yetie changer iyi haisiriwo yega here inoita 4 point something. Why mazodecide kungopa muvanhu zvese zvakadai? Yeah, it's like wonaka inyaya yengoti situation nemamariro akaita zvinhu. Uye kuti uramba wakagara kudai handaona kuti nechitouraya mushini. Ndikanotsvake vamwe vanhu vanenge vane zvekuita vanogona kumhanya mhanya vachiisa mari muhomwe. Yeah. No, thank you very much. So number vanenge vachida kubatai munogona kudzokorodza number dzenyu. 0716 011 521 or 0774 154 091. Aiwa, thank you so much. Thank you so much. So guys, mushini usangoirega ichienda mushini. Ita faster way kuzotora mishini iyi zvako zvibve zvafamba zvakanaka.